kuna Mwari wamasimba ose zvoshamisa shuva yerudzi rwavaJudha. Tinokuremekedzai munhu mukuru munguva yemangwanani ano. Tinokutendai nekutitendera kupinda mukati memba yenyu sekutanga tisina kufanira tisiri vatsvene, tichikumbira kuregererwa utadza kwese. Mangwanani ano tiregererei Baba. Tauya mukati mekereke ino Jehovha tiine zvizhinji zvakatiremera, tiine zvizhinji zvavakatiitira zvakatifadza, izvo taakuti munguva ino Jesu munazotibatsira. Mwana wenyu Timothy amira pachikomo, munazomushandisa semudziyo wakakodzera. Taurai naye Jesu, itai zvekugara parurimi rwake, mupei mazwi ekuti kana achinge ataura mukereke yaJesu, wauya wakaremerwa wadzikinurwe, wauya vari kutsvaga mabasa wapiwe, vari kurwara waporeswe. Mazviita Jesu, ndinokutendai. Shandisai mwana wenyu muzita renyu Baba, Mwanakomana nereMweya Mutsvene. Amen. Tinokutaura nekubata kwaMwari. Ndiani akaita neniwo unamate kukwira nekudzika kutsvaka chiso chaMwari. Ndati ndiani akaita kuti unamate? Haleluya. Ndiye Jesu zvoshamisa. Ndiye Jesu zvoshamisa. Regai nditi dzokei mumashure mbichana kwakatangira nyaya yangu. Apo Jesu wakaenda munzvimbo yeGerasa. Vachisvika Jesu vakuburuka muigwa kana kuti mubhoti. Haleluya. Zvanzi mairarama murume akanga aine mweya yakaipa kwemakore mazhinji. Vanhu venyika iyoyo vakamutomutadza, nedzimweni dzenguva ainosunga necheni, but cheni aidambura. Nedzimweni dzenguva waienda nezvimwe zviro zvavaiti zvakasimba zvekusungisa, asi aidambura nekuti akanga aine mweya yakaipa. Haleluya. Akararama upenyu kwemakore. Haleluya. Achizvipara soko raMwari rinogara airarama paaidambura cheni, paanenge asisina kusungwa aitora matombo achizvipara kuzvicheka-cheka. Haleluya. Ndozvinotaura soko raMwari. Ndichafamba ndichipa jamba, ndoda kuti ndisvike panyaya yangu. Zvinonzi Jesu nguva iyo akaburuka muigwa. Panondiitira zvakanaka, panonzi murume uyu paakangoti kuona Jesu muupenyu hwake, haana kumirira nekuti mweya wakaipa kuti Jesu asvike paari. Haleluya. Asi akamhanya kuna Jesu nekuti akaziva kuti ndokune upenyu. Ndinonakirwa nemashoko akasvika akataura pana Jesu, zvikanzi akasvikopfugama. Apfugama zvikanzi uneinini iwewe mwanakomana waMwari, Jesu Kristu mwanakomana waMwari. Ndati mweya wakaipa uri kutoziva kuti kuna Jesu anorarama. Haleluya. Mweya wakaipa uri kuziva kuti pane kwakafanira kumhanyirwa. Asi chakazoitika manje, zvikanzi Jesu vakataura naye nemweya wakaipa, zvikanzi iwe mweya wakaipa buda mumunhu. Haleluya. Zvikanzi iwe mweya wakaita sei? Mweya wakaipa buda mumunhu. Nguva iyoyo yakabva yabuda, asi yakabvunza kuti tingaendepi? Haleluya. Pakanga paine murwe, nguruve wakanga uripo, danga rakanga riripo. Zvikanzi tikandei zvenyu munguruve. Ndopaya paakazokandwa munguruve. Asi chakandiitira zvakanaka ndechekuti mweya wakaipa abvunzwa naJesu kuti ndiwani. Zvikanzi rimwe Bhaibheri rinobva rati tiri hondo. Vamwe vobva vati tiri madhimoni, vamwe vobva vati ndini legion. Nai chachirungu anditika
zvikanzi ndini legion zvinoreva kuti takawanda isusu vaitire zvakaipa. Haleluya chechi. Ndakuchinosvika panyaya yangu. Mweya yakaipa yadzingwa yatama nekuti wakaipa amhanyira kupi? Kuna Jesu. Yadzingwa yaenda nguruve dzikatiza dzikaenda kwadzakaenda. Zvinoti paakanga akuchita akuenda Jesu, murume uya nekuti aponeswa naJesu, chake chaakanga ainacho akanga auda kufamba naJesu. Bati pane mufambiro wake waaida kuita, mufambiro naJesu. Haleluya. Asi hatiyo nzira yaidiwa naJesu. Zvikanzi pakanga pakunopinda Jesu mubhoti kuti achidzokera. Zvikanzi murume akateterera akati, Jesu Kristu ndinoda kuenda newe. Zvikanzi naJesu, kwete baiwo hauchaende neni baiwo. Iwo hauchaendi neni nekuti pane zvawakufanira kunoita. Pane zvawakufanira kunoita mukati menyika kuti vanhu vaone kunaka kwaMwari. Wabata soko richiverengwa ndipo patakutangira. Zvikanzi naJesu, chienda unoudza hama dzako neshamwari dzako kuti pane zvawaitirwa zvakanaka nemuranda waMwari. Chienda unoparidza soko mukati menyika. Uparidze soko usitaura kuti pane zvandaitirwa naMwari, kune zvandaona nhasi nekuti ndakararama makore mazhinji ndisingazive Mwari. Ndakararama makore mazhinji ndiri muiti wezvakaipa. Ndakararama makore mazhinji ndichitadza kufamba pamberi paMwari. Haleluya church. Ndiani akaita newewo unamate ndiye Jesu zvoshami ndiema owe mude okupa baba utuni. Ndiri kuti nhasi iwewe semukristu une zvinhu zvawakaitirwa naMwari, une zvakawanda zvawakaitirwa naMwari muupenyu hwako. Nedzimweni dzenguva wakabuda murwere, nedzimweni dzenguva wakabuda murufu, mune zvakawanda zvawakaitirwa asi wakatadza kumhanya pamberi paMwari. Jesu Kristu vari kudedzera nhasi kuti mhanya unoparidza mukati meguta, mhanya unotaura zvawaitirwa naMwari, mhanya unotaura soko raMwari nekutaura ruponeso rwawaona nekutaura zvese zvawaona zvawaitirwa zvakanaka. Nhasi tinouya kukereke yaMwari tichiungana tichinamata kuna Mwari, asi tiri kupupura here pamberi paMwari? Tiri kuzotaura here zvatiri kuitirwa naMwari muupenyu hwedu? Tiri kuzoreva here chokwadi pamberi paMwari kuti izvi ndakaitirwa naMwari? Inzwama, ndikudzore kumashure bichana. Paya pamunoona vanambuya vanamai vachida kubika beans, kune zvinhu zvavanoita vasati varibika. Vanopota vachisarudza vachikanda pasaidi nai, vachisarudza twakaipa twese, tumwe tuye tunoyangarira pamusoro pemvura naika, tuchibviswa tese chiita sei, tuchiiswa pasaidi. Wapedza izvozvo tunotorwa tonoraswa panze. Haleluya. Twararama zvatwo turi panze. Haleluya church. So twararama turi panze. Pane zvinozoitika kana nguva yerain season yasvika, mvura ichinge yanaya, pauchazopota paseri pawakarasira paipai, uchaona paakubuda tumagirini twakubuda. Haleluya. Neturo tuye twawakaita sei, twawakarasa. Haleluya church. Muridzi nyakurasa anozotodzokera kunotemha rimwe bhidhi rakanaka pane zvinhu zvaakarasa. Haleluya. Haleluya church. Kana uchinge waenda wakunoritema asi ndopaya pawakanga uchishora uchiti ichi hachidyike, ichi hachidai. Nedzimweni dzenguva semakristu pane
zvatinoita tichikanda padze tichiita zvatinoita asi tiri kukanganwa kuti tiri kurasa michero yaMwari. Pane amai zvamakaita zvamakati marasa muupenyu hwenyu musina kuziva kuti marasa muchero, musina kuziva kuti marasa masidzi. Pane mibaba zvamakaita mukomana musikana zvawakati iwe warasa muupenyu hwako izvo hazvina basa, asi nekuda kwekusaziva nekuti takafanira kukumbira maziso nepfungwa dzemweya kuti tipiwe zvakanaka. Haleluya church. Soko raMwari robva radzoka zvekare roti hatisakafanira kumira kunze pane zvinhu zvaMwari. Regai ndibati batei bichana. Tinobatikana zvakanyanya zvikuru kana uchiona mwana waMwari pari kuitwa zvinhu zvaMwari. Regai ndibva ndatanga nezvatinoziva. Ndoda kutaura chinhu chatinoziva nai. Mukatarisa magariro atakaita kune macheya asina vanhu ari kumberi. Haleluya. Nekuda kwekuti tinotya kuenda pamberi paMwari. Haleluya. Tinoda kuti izvo zvedu ndezvekugara kumashure asi isusu tichifanira kuenda pamberi. Haleluya. Mavashaona nhamo nekuti aivosimuke mugarapa kuti vanozopinda vanopedzisira vauya vachizogarawo pamashure. Haleluya. Ndati takafanira kumhanya zvakaita murandarume paakanzwa kuti paburuka Jesu Kristu vari kuuya. Takafanira kumhanya pana Mwari kwakunotaura naMwari kuti Mwari tiripa. Gara pamberi. Mira itaenda pamberi pane zviro zvaMwari kwadzisa. Haleluya church. Vanoseka ngavakuseke, vanoita ngavakuite, but une upenyu hwaunoda kupupura wapupura mukoma simba kuti inini nditi uri muchechi momo ndakanwa doro asi mai vakafa ndini 6 months but nhasi ari kuimba Mwari vakanaka veduwe, Mwari vakanaka veduwe, Mwari vakanaka veduwe, zvangu kuna Mwari kudenga vanoita kuti zvako iwewe neni zviringa. Kuna Mwari kudenga vanoita kuti iwe neni tizive kwatinofanira kufamba naye. Haleluya church. Ndokutaura kusoko raMwari zvakuneni zvaringa zvinoshamiswa kwazvo namabasa makuru akaitiwa neni vose ndinoshamiswa kwazvo namabasa makuru unofanira kushamiswa nemabasa anoitwa naMwari muupenyu hwako. Unofanira kushamiswa nezviitiko zvinoitika muupenyu hwako kuburikidza naJesu Kristu. Wakafanira kushamiswa neupenyu hwako. Wakafanira kushamiswa nemararamiro ako, kwete uraramo hwekurarama upenyu hwaligioni. Haleluya. Kwete mararamiro akaita ligioni, asi unofanira kushamiswa nekurarama upenyu hwakanaka. Takafanira kuparidza evhangeri pamberi pekereke yaMwari. Takafanira kuparidza evhangeri mukati menyika kuti vanhu vaone kunaka kwedu, kuti vanhu vaone kubata kwaMwari, kuti vanhu vaone kubata kwaMwari. Rega nditaure chinhu ichi chandinoti upenyu hwako unofanira kuva wenzaniso kune neighbor yako. Upenyu hwako unofanira kuva testimony muupenyu hwako iwewe kune neighbor yako. Haleluya. Kune vamwe vanhu vanoti nhasi tikanamata panapa tikauya tikaungana, asi ukaenda kumba kwake neneighbor yake chaiwa hazviwirirane. Ndinodakirwa muSouth Africa tinoshiya same house. Haleluya.
Haleluya. Mukova mumwe chete wokupinda muimba. Vari mumba imomo ivo vanopinda nepadhoiri vachizosepara vakunorara havana mhoro. Haleluya chete. Hapana chii? Hapana mhoro. Auya pano Mwari wakanaka weduwe. Takafanira kusatora chiKristu sekafu. Haleluya church. Amen. Kana takuenda pamberi paMwari tenda tichirevesa. chiKristu chinotangira kudzimba nai. Takafanira kutangira chiKristu chedu kudzimba kuti vaya vanogarisana navo kana vakauya nhasi mukereke muno vanokupupurira. Vaya vaunofambidzana navo, vaya vaunoshanda navo vanofanira kukupupurira. Kune maKristu anopfeka fesi dzekuchechi, koita vanopfeka fesi dzekubasa, kozoita vanopfeka fesi dzemumata. Mumvuka mubata ari kubasa unoshaya kuti ndibaba ine. Haleluya chechi. Mumwe mubhuyi ukamona achipinda muchechi anenge aine stepi yekunyorovera zvakanaka na. Haleluya chechi. Wobva ati apa pana baba Chinyerere. Haleluya chechi. Kana kutofamba munyika zvake inenge yatochinja. Asi siri mubhuyi. Takafanira kutiza pamberi paMwari nai. Kuti kuuya pamberi tizira pamberi paMwari kuti zvese zviringane mukati mupenyu. Mabatira unoita step yemuchechi. Ndiwo mabatira unoita step yako yekubasa. Ndiwo mataurira unoita kubasa. Ndiwo mataurira unoita uri kumba. Ndiwo mataurira unoita uri kupati. Mabata aya akauya nezvakawanda rega indipasiye. Wakafanira kupupurirwa pamberi paMwari.
makanditarira mabasa makandiitira zvisangove zvokuipa je but zvireve chimwe chiri muupenyu hwavo. Nedzimweni dzenguva takaimba zvakawanda zvipo zvinoreva unaku hwaMwari, asi tikatadza kunzwisisa kuti chii chiri kutaura. Nedzimweni dzenguva takaimba tikaita nemaactions ekuratidza ndo zviri kutaurwa nesoko raMwari, but takatadza kuziva zvariri kureva. Haleluya. Pane vataura vanobva vamboti imbuku yedu yakapfuma nekuti ine dzimbo dzine zvazvinoreva. Haleluya. Ndinoshamiswa kwazvo nemabasa makuru akaitwa naMwari mukati meupenyu hwavo. Imimi Mwari vatatu mumwe chete, itai kuti ndikudei, kana ndakudai ndichapupura pamberi penyu. Ukuru hwenyu Mwari hunondishamisa. Soko raMwari rinobva ratiwo kuna Sauli, iniwo ndichaparidza zita renyu kuhama dzangu mukati mesangano, ndichakurumbidzai. Haleluya chete. Takafanira kumira pamberi paMwari kutoita chirwirange chekuti aiwaka iri kuda kutombomira ndisheye soko raMwari nekuti pane zvandakaitirwa naMwari. Ndakambotaura kuti kundiona ndakadai inyasha dzaMwari. Saka ukandiona ndichiita zvandinoita muimba Mwari usandibvunze. Mamwe takanga tada kubuditsirwa masoko chinzi hakusisina munhu ba, but nhasi ndiri pano nenyasha dzaMwari. Mushure mekurwara kwakawanda, vabereki vakafa vese vari vairi, munin'ina nemuzukuru wangu vese vakafa zuva rimwe chete, asi nhasi nenyasha dzaMwari ndiri pano. Inzwa hama yangu, une zvawakaitirwa naMwari. Mufundisi, ndinorwadziwa kuti munhu anomirira kuti magosa kana mufundisi vaise purogiramu yekuti testimony, but mweya yakaipa uyu munhu akanga aine mweya yakaipa uyu haana kumirira mapurogiramu yakanyorwa kunzi testimony. Haleluya. Pane chaunodzwa kuti Mwari vandiitira, unosimuka ukumbira nguva uye wotaura pamberi paMwari, mumwe munhu woponeswa. Haleluya chechi. Inzwa ka testimony yangu kana zvawaitirwa naMwari. Nedzimweni dzenguva pane munhu angangoshanyawo achiti rega ndimbosvikawo zvamuda handina zvokuita, rega ndingoende kuimba yaMwari ndingotandare ndirimo, but asina that intention yekuti ndinoda kutotendeuka kana kuti ndauya kuzonzwa soko raMwari. Achatendeuka nekuda kwesoko raMwari rauchataura. Zvichida ungochibata zvakaipa pandiko mabatiro anga achiita, zvichida ungambochibata nguva yakapfuura semabatiro aita, asi the moment wazvitaura muimba yaMwari pane zvichaitika nekusimudza mweya yako. Haleluya chechi. Takafanira kuya pamberi paMwari tichipupura pamberi paMwari. Ndadyiwa nenguva yangu, tinoda kuti tinamate. Pane zvakawanda zvawakaitirwa naMwari. Ndingadai ndasimudza vanhu vachechi yese kuti taurai, asi nenguva dzedu hatitibvumireba, nekuti pane zvawakaitirwa naShe zvakaita kuti iwo uzomunamata. Murume uyu paakabviswa mweya yakaipa, akafamba akaenda akanoparidza soko raMwari, akuparidza achitaura kuti pane zvandaitirwa naShe, pane wandasangana naye, ndikarapwa ndikaponeswa. Mwari vari kutaura newe nhasi pasikatani. Wari kuti uya pamberi paMwari, pupura pamberi paMwari kuti shamwari yako iitirwe zvakanaka. Pupura pamberi paMwari kuti muneipa wako aitirwe zvakanaka. Pupura pamberi paMwari kuti hama yako yaunorarama nayo iitirwe zvakanaka. Muzita raJesu, kereke tisimuke tisvike patinonyengetera. Ndiani? Ndiani, Ndiani,